Kukwazisai mhuri yeZimbabwe, rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Handina kusangana nemi ndine rufaro asi nemwoyo wakaremerwa, mwoyo wakasuruvara. Muri kuona musikana, muri kuona ari kufamba uyo, ndasangana naye muna Bulawayo Road. Ndanga ndakapakawo zvangu motokari, pane zvanga zvichiitika pairi, ndikati regedzai ndimboimisa mbichana. Ndamuona mwanasikana apfuura nepedo nemota yangu achichema, misodzi ichiyerera. Ndokubva ndamuteera ndikamubvunza kuti ko chii mwanasikana, akagoramba kana kutaura neni. Ndokubva aenda, ndobva ndadzokera zvakare mumota mangu. Ndazomona achibva nerumwe rutivi achiyambuka rodhi, asi pfungwa dzapinda mupfungwa dzangu ndedzekuti mwana uyu anogona kunge anga achida kukomita suicide. Naizvozvo ndabva ndamhanya kwaari ndikamuti, mwanasikana, $5, $5 tenga zvaunoda. Handisi kuzva chiri kukutemedza nekuti waramba kutaura neni. Paatambira mari iyi abva atanga kuchema. Ndikati taura neni mwanasikana. Inini ndafungira kuti pamwe anogona kunge arepwa, pamwe ari kushungurudzwa kwaari kugara. Ndaedza kumubvunzisisa asi anditaurira achiti nhau iri kumushungurudza inyaya yekuti haana birth certificate. Paanoshanda vaari kushandira vari kuti vanoda matsamba anoratidza kuti iye ndiani, kuitira ramangwana zvichida panosvika tsaona. Naizvozvo vamupa ultimatum yekuti kana iwe usati wawana matsamba ako munguva yakadai wosiya basa. Ndizvo zvinenge zvachemedza mwanasikana uyu. Kana paine zvaanga achivanziridza kubva kwandiri handingazive, asi chiri kumushungurudza. Ndazotsvagawo zvakare zvekudya kuti kuda nenzara, sezvo anga achiti anga asati adya. Ndikamupa zvekudya, ndikazotora nhamba dzambuya vake. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe, manzwa mashoko ari kutaurwa nemwana uyu, mashoko ekukumbira kuti aone baba vake vanonzi vari kuNotoni, amai vari kuMbare. Kana vabereki vemwana uyu vachizvinzwa, hongu makarambana asi makange matoita mapudzi. Gadzirisai matsamba emwana, moendera henyu mberi neupenyu hwenyu. Mwana wenyu aenderewo pamberi neupenyu hwake, sezvo ane makore 17. Handina hangu kubvunza kuti kuchikoro akasvika papi kana kuti kudii. Ndaona zvakwava kumushungurudza. Ndo nhau yatauya nayo mudariro zuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Ndiniko Marimo, ndakazvarwa mugore ra2003 musi wa4 January. Mai vangu vanonzi Sharon Marimo, baba vangu vanonzi Mo Blessing Changoma. Vakandisiya kumusha kwaMurehwa ndine gore ne6. Izvezvi ndongonzonzi baba vangu vagara kuNotoni, mai vangu vagara kuMbare. Saka shungu dzangu dziri pakuda kuti ndizive vabereki vangu vanditoresewo bed H2. Nekuti kubasa kwandoshanda vanogara vachindibvunza zveID. Saka ndiri kutsvaga vabereki vangu kuti vanditoresewo ID. Ndezvipiwo zvamunofunga kune vanogara pedo baba namai vataurwa ava. Veduwe vaudzei kuti mwana ashupika, mwana anoda rubatsiro, mwana ngaabatsirwe. Ndatenda. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Remember, Drumas Media taking you to another level. Kwarare upenyu topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekutipawo kwarai